gogo vangu vakanditi zvoni ivo vachange vachatanga kundidzisa kuita mabasa emaoko epamba semwana wemusikana. Vaita ufanira kungomuka wakagara uchiitirwa basa, pamwe pacho unofanira kungodzidzawo kuzviwachira, kusuka tumakapu twetii twetwamwirwa tii, nemgoita tumabasa turi light tuyatuya. So one day ndakarara ndakarota hope dzaityisa zvekuti hope dzacho handichanyatsokurangarira izvezvi, asi chandoziva hope idzi dzaityisa ndiri kuhope. Liz J, pahope dzawakarota hapana here paunokwanisa kurimemba? Chandokwanisa kurimemba ndechekuti Alright, wakarara. Vakataura here ndiani akatemera nyora? Vakataura vakati wakakura uchichengetwa nagogo ndiye munhu andiri kuona akakushereketera. Vabereki vari kupi izvezvi zvisati anoenda mberi nenyaya iyi? Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzera re263 pano vachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Muri yeZimbabwe pana pathis YouTube channel zvirongwa zvichauya zvakati wandei, asi kuti tizviwanze zvirongwa izvi vanhu vanenge vane nyaya dzavo ndibatei panhamba dzokubuda pascreen dzenyu dzakanzi atirarare contact. Wakandibata ipapo wakapinza call kana wandibata paWhatsApp unosvika pano pandakagara papodcast tivata kurukura tese. Sezvamuri kuona nhasi ndine musikana wandinaye, ndine baby randinaro. Zviri sei musikana? Ndiripo, zviri sei? Bo, zita ndiani? Ndonzi Liz J. Liz J ane nyaya yaainayo yatichakurukura tese. Anditsvaga zaatirare ndikati hazvinetse Liz J, uya papodcast tikurukure nyaya yako kuti muri yeZimbabwe inzwe kuti zvakamira sei. Liz J, wakakura sei? Mukuru wakaita? Mukuru wandakaita ndeyekuti ndakakura ndichirerwa naambuya, amai vababa. Amai vababa wako? So ndakatanga kugara navo ndiri grade 1 kusvika ndapedza form 4. So pane zvimwe zvinhu zvaiitika mulife mangu zvanasinganzwisise. Kubva pagrade 3 ndopandikatanga kuzvinotisa, but semunhu anenge ane pfungwa dzeudiki unongochingoti pamwe ndizvinoita munhu anenge achikura, but nekuzokura unozorealiza kuti ndo zvimwe zvaindinetsa izvi ndichikura, wositanga kuzozvirangarira. Now wane makore mangani Liz J? Now I'm 25 years. Alright, Liz J, kukura kwawaita uchichengetwa naambuya handi? Vabereki vako vaivipi? Veve variko, asi kungoti kubva ndichizvarwa nini gogo wangu wanga ari munhu aindifarira pavazukuru vese. Uri muzukuru wechingani? Wechi2 mumusha. Alright. Liz J, sekutaura kwawaita ndiwega muzukuru aigara nagogo handi? Chii chaitika uri grade 1 na Liz J? Ndiri grade 1 ndokunotadza kurimemba, but tongoti from grade 3 ndopandotanga kunge ndichirimemba zvaimboitika. Chii chaitika? From grade 3 gogo vangu vakanditi zvoni ivo vachange vachatanga kundidzisa kuita mabasa emaoko epamba semwana wemusikana. Vaita ufanira kungomuka wakagara uchiitirwa basa, pamwe pacho unofanira kungodzidzawo kuzviwachira, kusuka tumakapu twetii twetwamwirwa tii, nemgoita tumabasa turi light tuyatuya. So one day ndakarara ndakarota hope dzaityisa zvekuti hope dzacho handichanyatsokurangarira izvezvi, asi chandoziva hope idzi dzaityisa ndiri kuhope. Liz J, pahope dzawakarota hapana here paunokwanisa kurimemba? Chandokwanisa kurimemba ndechekuti pahope apa ndakarota taitonge ndine vanhu vanenge ma-armed robbers vadai, but ndiri mudiki, but ndakashiya kuti ndiri kukwana papi pane type yevanhu vakadai so. Yeah. Right. Warota izvi gogo wakavataurira here kuti ndo upedza warota? Ndakavaudza, vakangoti zviroto zvevana vadiki. Alright. Gogo vati iwe unofanira kudzidziswa mabasa epamusha. Chii chakazoitika? Chakaitika ndechekuti pandakarota hope idzi ndakati nonokei kumuka makuseni,
pandamutswa nguva yekumwa tea, then tamwa tea kudaro pandanzi chidzumburudza maplates etea. Then time yandanda kuda kunomadzumburudza ndopandakatanga kunzopera simba mumaoko. Ndapera simba mumaoko ndakaudza gogo ndikati maoko angu ari kuita sei ari kupera simba. Zvikanzi chii ndikati handisi kuziva. Wanditi achiregedza ndese ndisuke inini iwo unozongopukuta urongedza chii maplates. So vakasuka, then pakuzorongedza maplates ndakatora ndichipukuta. Ndopandikarealiza kuti maoko mangu mamine tuzvironda twandakamuka ndinatwo, but nekuzokura ndodziya dzinonzi nyora. Alright, Liz J, rigatidzoke apapa. Kukura kwawaita wakaudzwa here kunzi ndiani akakutemera nyora idzi? Nekuti maziviro atinozviita kana uchinzi wakatemerwa nyora unototemerwa zvekutoti unotoziva kuti apa ndachekwa nereza kuti pakazodai ndazodai. Wakanzi chii kwawakafamba? Kwandakafamba ndakanzi wakatemerwa nyora uri mwana mudiki, ende vakataura zveshoti uri grade 3. Ndakabvumirana nazvo. Nyora idzi manje ndakatemerwa ndakarara usiku, hadzisi sekuti ndakatemerwa ndichitoona kana ndichiziva. Alright, wakarara. Vakataura here ndiani akatemera nyora? Vakataura vakati wakakura uchichengetwa nagogo, ndiye munhu andiri kuona akakushereketera. Vabereki vari kupizve zvisati anoenda mberi nenyaya iyi? Vabereki vangu vanogara kwaseke. Kuchitungwiza? Kuchitungwiza. Wakambovaudzawo here kuti ndo zvakaita gogo, ende gogo vachiriko here kutaura kwatiri kuita izvezvi? Gogo vakazoshaya. Alright, vabereki makavaudza? Handina kuvaudza, havana chavanoziva. Ndakangoti rega ndinyarare ngova iri secret yangu. Nanhasi hapana chavari kuziva. Alright, kubva uri grade 3 chaunoita chawakaita chekuti chakashamisa vanhu chingave chii pagrade 3? Inyaya yekuba. From grade 3 ndakatanga kuba after ndadiscover nyora dzadziri mumaoko mangu. After ona maronda? Ndopandakatanga kuba zvekuti maoko angu aitanga kuswinya. Akatanga kuswinya ndofanira kunge ndichitoba something. Waibei mugrade 3 chauchiri kurememba kuti apa pandakaba chinhu ichi chikuru chawakaba chii? Ndingati chikuru, tingangoti chinhu chikuru chandorememba kuba mari. But munongozivawo zveuhwana muchikura. Kuba kunototangira kana kumagaba kumahombu kwame muchitamba. Ndaitobawo but sometimes nditi ndiri kubirei magaba evanhu. Ini ndine hangu kudhara. Zvaitondishamisawo, but chinhu chihombe chandakaba inenge iri mari. Kuti ndicharememba izvezvi handicharemembe because mari dzacho ndedzakudhara ndiri grade 3. Pane time. Alright, Liz J, chitaura dambudziko rakakuwira kubva iwo warealiza kuti ndine nyora mumaoko ende richiri kukunetsa nanhasi, share nemhuri yeZimbabwe. Dambudziko rakandiwira nderekuti ndakapinda murelationship nemukomana wangu. Then mukomana yaitondida zingaite ende anga asingaziye nyaya dzangu dzekumashure, kuba kwandaite and stuff. So takazoti taenda kuma introductions kumba kwavo. Ndakagara zvanzi muroora uya ndakanzi ndibike. So pandakanzi ndibike paya ndakaona kunge ndatoni access yemba mevanhu momo kupinda pese pandoda. And then problem yangu yekuti maoko angu akatanga kuvava ndofanira kutoba. Ndakazoti vanhu vadya vavarairwa paya. Ndopandikapinda mubedroom mamwene wangu. Handisati ndaroorwa hangu but tatenda maintro. First day. Exactly. Handizivi ndoita zvekufemerwa here kana kuti. Ndakapinda ndikabvanyangura. Ndakangonanga straight papaine mari pasi pehembe dzavo. Ndakasvika panga paine 1.5 US dollars. Ndobva ndaitora vandaiviga. Then pasina nguva ndakabva ndati ndakuita sei ndakuenda. Ndopandakaenda kumba.
ndaenda ndopo wakasara vachiona kuti mumba mapindwa ende muitonge maita se mabhanyanguro nekuti inini pandakaba ndakavhunduka ndikati mari yese kuwanda kwayakaita chirega ndikasike kuti se kuenda ndakabva ndatadza kusiya ndagadzira hembe dzawo zvadzadziri. Then ndaenda ndopo wakasara vachinetsana nemwana womukomana wakati isusu kubva chigara satambobirwa ende vana vangu vese vanoziva panogara chii mari wai ini ndazoshaya mari musikana wakaita se auya panapa. Nyaya yakainvestigatwa mukomana akafamba ndopa akazoudzwa kanzi musikana wako uri kuti uda kuroora iwewe ane dambudziko rekuba. Paudzwa zvese zvakaitika so akauya akanikonfranta ndibva ndazobvuma ndindakaba mari yachoni ndakadzorera imwe ndatoshandisa kudhara. So ndopa akati aina handikwanisa kugara nembavha saka ndichada kuona mulife mangu ofuchi zvinhu zvakandirwadza. Right. Liz J, kuba kwaunoita kaunti musuwo wakabira vamwene mari yawakaba auzofungewo here kuti mari iyi dai ndadzosera ndataura chokwadi kana kuti zvinongoramba zvichingokuti shandisa mari iyi yawaba mubrain? Zvinenge zvitongwa nditi shandisa mari ufuchi mari yacho ndoishandisa zvisina musoro inongopera mukudya and stuff hapana chine musoro chandoita nemari yacho. Alright. Kana takutaura zvekuba pane dzimwe mbavha dzatinomboona dzakanamirwa maposters kana kuti maOK kana maTM dzakaiswa upfu. Wakamboba here mashopu akaita seiwayo? Mashopu akaita seiwayo ndopinda ndinotogara nchiba in fact. Unoita chimbotaura zvaunoita noti maya mune makamera mazhinji achona right? Unoita sei? Unoba sei? Ine mune muri vangano unenge uri 1 here patsananguri papa? Kana ndichiita madhira angu ndoita ndiri 1 handiite nevanhu vakawanda because ndozoti ndikadeta nevanhu vakawanda inini kubatwa kwangu inini kashoma. Kubva pandakatanga kuti kuba kusvika izvezvi ndakabatwa ka1 ndaenda kumaintroductions. Kubva ipapo chimwe chese chandoba ndimbobatwa ndinotobudirira. Iwe wakapinda maOK unoita sei? Ndikapinda maOK ndino mashelves aya ndinongoenda ndotonge munhu ari kutarisa zvinhu achitendera but ndinenge ndatarisa engo ine kamera kuti kamera yakatarisa uku imwe yacho inenge yakatarisa uku saka dzinonosangana pakati. Saka ndinoenda pashelf chepo ndodhumana neshelf rai ndinongotora chinhu ndoisa muhembe ende chinhu chacho ni chero chakakura sei handitomboonekwa handibatwa handizivi kuti kana chamuhembe chinodzokera chidiki sei kana kuti handitozivi pachandoziva ndokubuda ndine something chete because pese pandafamba maoko angu akarava ndofanira kutongotora. Alright. Liz J, ndiwewo wapinda maOK untori nemari yekutenga? Untori nemari yekutenga chinhu ichocho akavava unotochiba here zvekuti iwe unotoboisa muhembe utadza kubhadhara mari? Handitobhadhare ndotongobuda nechinhu chacho. Kohembe mutown kwezi mazuva eChristmas tine macases evanhu vanowanzobirwa hembe wakambopinda nawo nadzo here zvinezvi zvekunobawo mutown? Ndingangoti inini mabira andoita mushopi yandapinda inini ndokuno handibude ndisina chandinacho ndobuda ndine chandinacho. Zvinokwana mburuku? Zvinokwana asi kuti nditi ndikufambira kunoba mutown zvezvakuendera ndapinda mutown macho ndichitei asi mushopi chero yandangopinda inini handitadzobuda ndisina chinhu. Izvezvi ugara kupi Liz J? Izvezvi ndogara Chitungwiza. Alright. Pamba paunogara pana maneighbors here anzwa nekubirwa zvinhu zvavo nekuda kwako? Inini handizivo zvinofamba sei. Vanhu vandotogara navo kumaraini handibe handizive kuti sei. Kutoti ndaona munhu akasiya hembe yake bhutsu kana chii handitore. Zvinhu zvinonzoitika kana ndabva muarea mandogara kana kuti ndiri kure nepamba mbichani. Asi muarea chemo ndinjitraya kugadzirisa relationship nevanhu kuti vanhu vasazosuspect ndo zvandoita. Alright. Liz J,
kubva zvawaenda kumaintro nemukomana uko wakazonobera wamwe mari wakazombopinda here muchinhu chinonzi relationship? Handina, handisati. Baipapa ndozombopinda mune serious relationship. Kungopindawo mune mamwe relationships amwe yaya 2 minutes uchitobuda. Asa ubire munhu wacho. Kuba ndinotoba. Handichadze kuba. Ofuchi I think ndo zvinotoita kuti ndisazowane serious relationship. Bozi ndikadanana newe obvious uchandiratidza paunogara, ndikaenda newe ndinotosiya ndaba. Alright, Lizzie, rega tibvunze so. Pane zuva rekuti ndangariro, gatayo chiti ndangariro. Muupenyu mune munhu ane zuva rasingakanganwe, right? Musi waunoti wakaba uyo ufu wakaukanganwa ungavi musi upi ende wakabei? Musi wandisingakanganwe ndakaba ifoni. Wakaba sei? Ndakapinda mutown ndichitonge munhu ndototenga foni. In fact ndototenga foni ane mari yacho. Yaitokwana? Yaitokwana. Then ndapinda mushop machoni. Mufoni yandaida yange isimo. Then mufesa anga ari mubva ndichimira ndinoita sendinonzwa pane shamwari yangu kuti haana here. Pandisiya ndakagara pacheya padhuze nezvinhu zvake. So ndakangozvomora foni ndobva ndatoiviga. Pandangogadzisa kuti adhumani pasasa regepi. Pakazoya achiti foni yamuri kuda mumwe wangu haana. Maybe next week inenge yapo. Inda ndatotora foni yandandatotora vandangoti tsoke nchitobuda nchitoenda. Andozotenga foni. Mariyo ndikatozoishandisa zvimwe zvinhu pandatoenda kumba. Watangoshandisa foni? Right. Muri Zimbabwe nyaya muri kuinzwira tongai nyaya mucomment section vandoda kubatsira. Namba dzangu dziripo dzayanzi adzirare. Ndinokupai namba dzemusikana kana kuti tichaisa dzake futi pascreen ipapa. Liz J, pane mbavha dzizhinji dzatotoziva kuti imbavha inogara iri kumapurisa, imbavha inogara yakasungwa. Kubva uchitanga kuba hauna kubvira wapinda mumaoko emapurisa here kana kurohwa? Handina. Ndinobvira ndakabatwa kunze kwemusi 1 wandikaenda maintroduction iwoyo. Chete? Chete. Wane makore mangani uchiba? Tongoti kubva ndiri grade 3 from 3 years kusvika izvezvi. So fone makore mangani? Ndine 25. 25. Ane makore mangani? 25 achiba? Arikuza makore? Izvo swa 25 akatanga kubani grade 3. Grade 3 awa asi kuziva makore ana. Chore chokona ngoti 10 years. 10 11 ati. Yeah. Pakaipa. Ende pakaipa. Alright. Liz J, nyaya yako tainzwa ende inosiririsa, inorwadza. Muri Zimbabwe nyaya inorwadza. Ngatei chiti muri Zimbabwe nyaya inorwadza. Dare nderenyu. Taurei zvamunofunga mucomment section kuti nyaya iyi tinoitonga sei mucomment section. Oitwawo sei mwanasikana uyu. Alright, Liz J, izvezvi uri kugara nani? Ndikugara ndega. Property yomba wakatenga nei? Ndinotenga nemari, ndinoshanda ndiendo basa. Kubasa usikube? Kubasa handizobe zvangu. Sekuti zvinhu zvekubasa zvichitongozikanwa kunzi pane chakati saka ndikwanisa kuti nge ndichiba. Right. Muri Zimbabwe nyaya mainzwa. Liz J, mashoko ako ekupedzera kumuri Zimbabwe ndeyekuti chii? Mashoko angu ekupedzera ndeyekungoti kana paine anokwanisa kundibatsirawo dambudziko rangu, nhamba ipingi muchavapa, vanokwanisa kundibata ipapo ndiwane kubatsirikana bhozi ndakura ndakudawo kuroorwa. Kana dambudziko richipera, I'm willing to pay anything. Handiziye kana vanhu vanobatsira vachibhadharisa kana zviriwo for free, it's fine. Right. Muri Zimbabwe kana takutaura aya ahasi mazvokuda mavanga enyoka akatemerwa nyora kubva ari mwana mudiki. Dhumoka atengerwa nyora kubva ari mwana mudiki. Tinokumbura kuti zvatofika comment section pamusoro penyaya yemusikana. Namba dzake ndo dzakanzi Liz J, varida kumubata varida kutaura naye dzadzirare dzinge dzakangonzi adzirare kune varida kuuya podcast. Much love.